inonzi wisdom of the moment yekuti wisdom inoshanda ipapo isingashande kwese kwese. Abraham ana mambo waakaudza abvunzwa kunzi mukadzi wako here, akati hanzvadzi yangu. Tikati ashuwa akanyepa but tarisa the outcome akabuda aine upfumi. Sei Mwari vashanda nemunhu anenge anyepa? Uchaona kuti paakati hanzvadzi yangu ichokwadi anyepera mambo, but mambo waanyepera mambo 1 anoda vakadzi, number 2 anouraya. Saka aitoziva ndikati mukadzi wangu ndinofa, mukadzi woenda. So to save my life ndiri kuda a lie that will become something good. Nekuti for this moment the truth is not necessary, depending newandiri kuudza. Chokwadi achiudzwa munhu wese chinoudzwa type yemunhu anodeserva kuchiudzwa. So in life mamwe takakura tisina that knowledge. Takoti chero munhu wese auya kufarana neni watoudza nditonika problem ka ndine sugar ndine asthma. They will use against you pamberi. Pane pauchawana rimwe basa koenda vanachiti ari asthmatic. You see, because wakafunza kuti munhu wese anodeserva chokwadi mulife. Kune vanoda kunyeperwa. Iri wisdom of that moment. Iko kunyepa kwakaipa kunogona kuseva life yako. So kune inonzi wisdom of the moment. Queen Esther kuti atova queen. Hanzi vakaenda pamberi pamambo vachinodisplay vasina kupfeka. Kuenda pamberi pavanhu usina kupfeka hazvina kunaka. But for that moment, the purpose yekuti asave maJews kuti we need the heart of the king. That was the wisdom of that moment. Azviitwe futi next week. So there are times yekuti we lack wisdom of the moment. Saka sometimes nekuti marara akauya mulife medu tinogona kuaembrace toafara toregera kuachaira tichiti amufundisi akati marara ese anoshandwa nawo. Mamwe anoshandwa nawo ari kure. Anochairwa buda mumba aenda kuro pane zvachaita nawo kuti adzoke back as biogas. Akaramba ari marara ari mumba akaura tinorwara, panogona kuita an environment isiri good. Asi hapana here vanouya vachikuona semunhu akanaka asi pavari pachavo vanoda kuita rara. Exactly. Zviriko manje because Pharaoh paati let us deal with them wisely. Ari kuti we need a way yekuti munhu anonzi conman naroba vane zvinhu zvakasiyana. Vese vada kukutorera zvinhu but mumwe anoda kuti iwo participate. Conman anoshanda newe to an extent yekuti anokuti wapinda basa umwe muri kuti mudiwe mafoni ndipe chitupa chako tidi muchiwirirana zvekuti unotozoudzwa nevanhu kuti mabirwa. Unotoshamisika iri surprise kunzi mabirwa but roba anongoya achiita baiginya. Saka vese vari kuya kuzokutorera zvinhu mulife but vane maways are different. Saka ndichiti panotoda a discerning spirit mweya wokunzvera kuti uya auya anodeserva the truth here kana ndikamunyepera I've saved my life but ndoya wisdom of the moment. Uya auya kuzotamba neni ndotamba naye but pado iri neiri haapinde. You know une shamwari tisingazive kumba kwako but vari muklasi yemafriends. Une shamwari tisingazive madhamu wako vari mugroup remafriends. Une shamwari tisingazive zviri kuitika kumba kwako but vari mugroup remafriends. Kune mafriends ane maclasses. Kune mafriends anoda kuvanyepera so that vanofambisa that ende kune munhu wokuti ukanyepera ukanzwa kufambisa nyaya yacho now you know kuti uyu haasi ready for the truth. But dai chiri chokwadi dai ndisvitsa papi kana ndakanyepa kuti ndakadivorsa madhamu vanhu vofamba nemeseji yotozi havana mukadzi akasiyana nemukadzi yeti iwe are married une family yako. So what more pakaita imwe problem iri genuine. Those kind of friends ndakuti kuti mafriends they don't deserve your truth. Why? Because vanoiabuse vanoishandisa zvisirizo. Saka wisdom of the moment ndeyekuti vese mafriends but they are in classes. So you know kuti mafriends ako vane information iri divided concerning you. Zvobva zvabudisa matrukala. Zvabudisa matrukala. Omandoti aiwa uya akabhaisa zvakati akazodai wonzwa umwe achiti aiwa anoda. Saka mafriends ako ngaasvike palevel yekuti vanenge vanotonetsanawo achiti aiwa akadai omoti aiwa haana kudaro aiwa akasiyana namadhamu oti aiwa madhamu ako aripo ndakamonana. That confusion is good. Kokana ariye manjani ndiye ega anenge achingowana mukana wokungonokunyepera kuti atrai mo akadai iwe hawoni mukana wokuti iwe uzvitaure asi avoramba vachingokuti iri irara iwo siri rara. Iwe kana usiri marara usaende kulevel remarara. Ukada kurwa nebenzi rinokubhita because mulevel yeubenzi ichampion. Iwe hausi benzi. Saka ukaenda mulevel rake anokubhita. To be quiet is the greatest weapon. Wamanoti kunyarara is golden. Unokunda kutaura. So marara mu life ariko you need skill
ndoshanda nawo sei, anoda kutsvairwa here, shanda nawo ari kure, kana kuti ndeye padhuze, mafriends ese here, uyo anodeliver the truth here, uyo anoda kunyeperwa here, tigone kufamba muushamwari hwacho. So life inongodaro. Sometimes marara andiri kutaura ishamwari dzavo, but anotsvairwa kutambwa nawo ari kure. The gold chinouya munzvimbo inenge ine marara, but yekuti munhu agona kushanda nawo zvakadii. Sometimes nobenda kutamba golf kupolice. Mutambo unonzi golf kuti unakidze wakakreaterwa zvinhu zvisingaiti. Chinenge pane chinonzi banka kanzvimbo kane jecha so padhuze negreen. Banka ukalenda imomo, it's hard to come out. But the joy iripo when you come out, wanyatsoita, that's the joy of it. That's ndopa pane kunakidza kwacho neunyanzvi hwacho. So sometimes kune umwe unyanzvi unongopurivika bedzi kuti wabuda sei mumarara. Saka sometimes murume anonzi Daniel aitoda shumba kuti dzive witness, akandwa ana Mwari, but Mwari vaona kuti vanhu havasi kumira naye, akandwa mugomba aina Mwari, but proof yekuti ane nyasha ana Mwari akasustain ari Mwari, kurati shumba ndo dzakava mawitness, this guy is good. Pakakandwa vanhu vari kupikisana naDaniel vakadyiwa chiri mudenga, a sign yekuti shumba ndo dzakutobatsira mambo kuprova. So there are times yekuti shumba dzeupenyu hwako iproof, ifavor yaunzwa naMwari kuti vaprove something better and good in you. Hazvinakidze kuiswa mushumba, zvinonakidzwa kana wabudirira uri mushumba. So sometimes unogona kuti aiwa ndidi kupindana nazvo, but zviriko ende unopindana nazvo. Ukatarisa iyo Mwari ndechawo chaiyo, uchaona kuti havana kutanga zvakanaka. Genesis 1 inoprova kuti Mwari vakangozvida zvakadaro kuti ndaakutoshanda, ndaakutoita zvinhu. Handinyari kuti nyika ine chaos, handinyari kuti pane rima, hapana shepa, hapana chiripo, but God began pana Genesis. So kuti life yako ine kaphase ka Genesis 1. Kwekuti rinenge rarima rega rega. People have gone out of you, are now empty. Hakuna ari kumira newe, but there is a creative ability inogona kuiswa naMwari yekuti mumarara imomo uchaona joy yemunhu abuda mumarara yakasiyana nemunhu asina kufura nemumarara. Kucelebrate kwemunhu abuda mupain nemumarara nezvinhu zvaimurwisa kuri more powerful than munhu angoti zvinhu zvangoita nzvimbo yawakamaka ukabudirira munzvimbo iyoyo une much joy than kuenda munzvimbo yawangoitwa pampa uchingodiwa chikunzi hapana zvafane munhu wakurira mudhizetu onza unakaunoenda hapana chinoita mulife wava successful. Joy yako inonakidza in that place than kuti watiza imomo waenda kuLondon zvinhu zvako zvaita, they say obvious handiti akazobuda. So there are times yekuti favor kana kuti joy yako inongowanikwa bedzi when you come across marara wagona kushanda nawo. So marara ariko zvinhu zvokuti sometimes hazvinzvekenge, kune zvinhu zviri beyond your control. But nyaya iripo ndeyekuti you need the grace of God, you need skill, you need endurance. Mulife nyaya yekutsungirira iri kumunhu wese. Pane pamwe panonidha kuti ungotsungirira ugone kubuda muchinhu ichocho. Why? Mwari vanogona kuchitendera for the positive, for the better side. But ukasaziziva unoswera uchitiza marara than to confront marara oziva kuti anoshandwa nawo sei ogona kubuda maari. Why? Nekuda kwekuti pane zvaanoshandira zvausingagone kuwana muzvinhu zvakanaka. Kune zvinhu zvakaora zvinokupa zvinhu zvakanaka kudarika zvinhu zvakanaka. Saka inyaya yekungoti skill neunderstanding yekuti apa ndinobuda sei, zvinoshandwa nazvo sei, zvinofamba sei kuti chinhu changu chiite. Kune inonzi biogas. Biogas inyaya yetsvina. Uchaona kuti ratogasi vanhu vari kutobika atoo magetsi, but pane nguva yekungoti zvinhu izvi ndezvekudump area hazvina basa. Tikaenda kudump area we can bring out something good from the dump area. Saka sometimes wadampuka nevanhu, but mudumping yako ndo mune favor neblessing. 1 Kings chapter 13:20 murume anga afa ainokandwa aenda kundovigwa. So hanzi vakaona hondo yaiuya imaMidhiani ndokubva vamukanda muguva ranga riri open riri close. Guva iri ranga riri Elisha the prophet. Munhu paakakandwa muguva iroro akaguma mabhonzo aElisha, he came back to life. Kureva kuti kurecover kwake, number 1 kwakatrigwa nehondo, number 2 akabatsirwa nechakafa chakaora. Saka uri kuona kuti sometimes uri kuda kuassociate nevapenyu yeti resurrection yako ine munhu akafa. Sa life iriko yekuti sachaona kuti pakutamba nevanhu, pakuwirirana nevanhu, there are times yekuti takatarisa kuti uyu anei, hatina kutarisa the potential kana the grace of the favor iri maari. Nokuti kune vanhu vakafa chinenge chitunha chaElisha mabhonzo ari kumutsa mupenyu, yeti vapenyu vari kunoviga mumwe wafa. So there are times yekuti zvakafa zvakaora, but who knows kuti chine purpose. Aiziva kuti mabhonzo aprofeti Elisha ane purpose ndiani. Hapana,
kusvika vakanda munhu muguva kuti pamwe pacho your turn around ivune zvakaora iri marara, but hazvinakidze kuasociata nezvakaora nemarara, hazvinakidze kukandirwa marara, kuisirwa marara mulife yako, mupate life yako, hazvinakidze. But there are times yekuti people will come against you vachiisa marara vachikutsondora. The way out, the positive way, the skill to make things happen ndo inongotsvagwa nekudiwa kuti zvako zviende zvakanaka muupenyu. So life ine marara ayo, but to complain is not a way out. To cry is not a way out. Kungova emotional. You need grace, nyasha dzamwari. You need skill. You need favor. Yekuti ndinobuda sei. Why? Nekuda kwekuti zvichida pane favor ne blessing ne potential yako hombe. Iri when you come across such things. Bible pane parinoti, when the enemy comes like a flood, the spirit of the Lord will raise a standard. Kune imwe standard isingareizwe nekuti you have prayed. Kune imwe standard isingareizwe nekuti watsanya. But kune standard inoreizwa nekuti pane zviri kuuya against you. When the enemy comes, not when you pray, not when you cry, but when they come against you. Saka beginning. Mukadzi ari kupiwa punishment. So ndichawedzera marwadzo, ndichawedzera increase. Kureva kuti pain was already introduced, but the level of pain yanga iri different. Saka pari kunzi I'll increase pain, because pain was already there in childbearing. Saka kune zvinhu zvinoberekwa nepain. Kune zvakadesignwa naMwari kuti achiberekeka achibatike when pain is not involved. Saka pain hainakidze, chinhu chinorwadza, but when pain is involved, kune zvinhu zvinoberekwa out of pain, zvisingaberekwe in good times. Saka pamwe pacho, instead of crying, you need to seek God. You need to seek grace of God. You need to seek wisdom. Zvinoitwa sei, ndoita sei, Mwari ndipewo kukunda, ndipewo kunzwisisa. Why? Nokuti kune zvisingaberekeke when things are okay. Munhu akada kuva monya inyaya yepain, kunosplita mamuscles zvichizvirwadzisa for you to become huge and big. So there are times yekuti kumwe kugrowa, kumwe kuva big, kune chekuita nepain iri involved mulife yako. Saka pain nemarara zvinhu zvakangofanana. You come across such things in life. Complaining and crying, my emotions is waste of time. I see skill, I see way out. So marara ane value, marara akakosha. Pane paunongosvitswa bedzi nekuda kwekuti wakabva nemumarara. Pane paunosvitswa bedzi nekuda kwekuti wakasangana neich ukachikunda ukasvika pa this level. Kune zvisingaberekwe, design yekuberekwa kwemwana yakaiswa naMwari. Mukadzi anopinda munonzi labor pain. Labor pain, ipain ino joy. Ukaenda kuchipatara kumaternity, madam wakanzi vakurwadziwa, unonyemwerera. Yeti uri kuzoti vari kutorwadziwa, but chinokupa kunyemwerera kuziva kuti inonzi labor pain, junior akuya. Saka pamwe pacho uri kutsvaga umwe junior, but pain hauidi, marara hauhade, vanouya against you hauhade. How can you rise? Nekuda kwokuti dziriko nyaya dzinoberekwa nemarwadzo chete. Dziriko nyaya, there are things you learn better in trouble, zvausingagone kudzidza when things are okay. Zviriko zvaunogona kudzidza beta kana waiswa mumarara, wadhampwa, wasiwa, zvausingagone kudzidza. Nokuti sometimes tinongokura tingori vanhu vari innocent, thinking munhu wese ari close to you is a good person. Munhu wese ari close to you akauya for your own good. But sometimes uchaona kuti kune ma-enemies ekuti they take time loving you for them to destroy you. Judges 14:4. Zvanzi Mwari ndo vakatuma Samson, and his parents did not know that God was looking for an opportunity to destroy the Philistines. Saka Samson chicha akaita, akaona musikana akanaka kuvaFilistia. Vabereki vakaedza kumutsura kuti washaya here musikana akanaka kuvaIsraeri. Bible ndokubva rati, for his parents did not know that it was of the Lord who was seeking an occasion to destroy the Philistines. So kune distraction inotanga yatumirwa love. Kune distraction yekuti kana yakuya mulife mako, unoicelebrate, unoiembrace, unoenda nayo kubrai, unofara nayo, unotorwa mafoto nayo. Iri disaster, iri pain yauya mulife mako. Then later also discover kuti oh ndozvazvo. Saka in life pani pekuti ukava that's why Bible chiti wisdom is the principal thing. Sometimes we learn the hard way, sometimes we are too late to understand my principles of life to an extent yekuti unozozviona kuti ndatokuti ndakwadzwa nenyama andaiswa pakona andazodididi, but zvese izvo zviriko hazvo, the way out is always there, because marara ane basa, pain iripo kubereka chimwe chinhu mulife. Saka instead of complaining and crying, gona kushanda nemarara ako, gona kudhila nemarara ako, nokuti kune imwe knowledge yausingagone kuwana kana usina kuita encounter marara. Asi pamarara apa ndiwo ese here marara, unozoziva sei kuti aya marara aya
anoda kuti ndidhile nawo, anogona aine zvaari kuda kundiratidza zvakanaka kumberi. All right, so that's a good question. Kune marara ekuti unoabvisa muenvironment yako oshanda nawo ari kure, like zvanoita zveBiogas, kuti need a sewer system, hazvigare mumba, hazvina kunaka, but zvichadzoka kumba semagetsi. Saka unomatsvaira, unoabvisa muenvironment yako, but uramba uchishanda nawo, why? Because akakunakira, atokupa umwe moto, mamwe magetsi mangwana, but haugone kuti uite that plant yemagetsi pamba pako, sewer yacho iri pamba pako. Saka haasi ese marara, yes, but anoshanda. Why? Because kana uri kuna Mwari, Mwari wapererwe. Bible rangu rinoti all things work out together for good. All things. Jese. Let me say no wonder so old school musician James Moon. Can encounter a challenge in life. Akaimba song where kuti kuda kwashe, you know the song. It's a good song. But the basis of song iyoyo, it's a painful situation. Yekuti wabereka mwana chirema, people say Lord zvinorema zvinorwadza, but check the song. So there are times yekuti pane chakanaka chinogona kubuda mune chese chakaipa. Pane chakanaka chinogona kubuda. Vanotaura chirungu vanoti there is a silver lining by every dark cloud. So there are times yekuti ukatadza kuona that silver lining, you die crying nekuda kwe that dark cloud. Saka marara ariko ekuti chinongodiwa chete kuziva kuti ndoitei nawo. Amen. Ndoitei nawo. Ukasazoti weitei now, you must pray to get the wisdom, or you must learn from others. Wakaita encounter such marara kuti aya ndinodhila nawo sei. Saka zviriko mulife, zvimwe zvacho haanakidzi. Environment marara haigariki, but there's a broom to sweep. Wamatsvaira, usaasiye bonda atsvaira ndaaburitsa, ukagona kuatevera, anogona kudzoka yaBiogas magetsi. So unodzoka zvazvo ya recycling, zvato zvigubhu zvatakunwira mvura nhasi, zvigubhu zvatakanwira mvura last week ndikarasa mbini. Saka ana shamwari ava vakatitadzira toita sei nawo mupe. You know, there are some vakazviita not because vaikuvenga, but vakaita semacatalyst pane chimwe chinhu changa chiri mauri chiri hidden. Jesu kuti aberekwe, Mary haana kuita choice yekuenda kuBethlehem. Pakaiswa a law, a declaration yekunzi munhu wese ngaabude muno, ngaaende kwaakaberekerwa ndokubva ateera Joseph. Akaenda birthplace by pressure, not by choice. So variko vanhu vanouya mulife as friends, and zvichida they've been used, because you know sometimes my enemies, like mugarden reEden, nyoka ndo yaigara mugarden, Satana hamo, but Satana anopinda munyoka kuti igone kushanda nemi murimo. Saka zviriko pamwe pekuti unyatsoona kuti problem yandiri kufesa vanhu vandaka accommodate, vanhu vandakatambira. Bhuku raGenesis 3 rinoti Exodus 3, Mwari anzi Pharaoh akati, I want to deal neIsrael wisely. In current that the devil wanati wakaipa anorwa nesi wickedly only neuipi. Pamupacho anoshanda wisdom. Anzi Pharaoh akati, let us deal with them wisely. Wisely kudhila nawo sei? Kutsvaga nyamukuta wekuti kana vakusununguka anovaurayira vana. Saka nyamukuta anokufarira kana iri nhumbu, haurayi nhumbu. Saka kune vanhu kuti vanokuda nokuti hausati wabata chauri kutsvaga mulife. Saka vanokufarira wasiyosita newaziva kuti pane chichaberekwa, kana changoberekwa ndisi number 1 munhu waachaudza. Ndisi tinenge tiripo, so that we kill. Saka dziriko wisdom dzinoshandiswa nemaenemies more than being wicked. Saka there are times yekuti those who are close are the ones sent to destroy, but they are for the meantime in love or associating with you in a good way. Zvokuti iwewe kana uine nhumbu nyamukuta ndo best friend. Unotomuudza kuti kari kukika, kari kudii, kwasara 2 months. Kune vanhu vokuti ndaidzidziswa nezuro kuchechi. Kune inonzi wisdom of the moment. Yekuti iwisdom inoshanda ipapo isingashande kwese kwese. Abraham ana mambo waakaudza abvunzwa kunzi mukadzi wako here, akati hanzvadzi yangu. Tikati Ashua akanyepa, but tarisa the outcome, akabuda aine upfumi. Sei Mwari vashanda nemunhu anenge anyepa. Uchaona kuti paakati hanzvadzi yangu, ichokwadi anyepera mambo, but mambo waanyepera mambo 1 anoda vakadzi, number 2 anouraya. Saka aitoziva ndikati mukadzi wangu ndinofa, mukadzi woenda. So to save my life, ndiri kuda a lie that will become something good. Nekuti for this moment the truth is not necessary, depending newandiri kuudza. Chokwadi achiudzwa munhu wese, chinoudzwa type yemunhu anodeserva kuchiudzwa.
Sa in life mamwe takakura tisina that knowledge. Takoti chero munhu wese auya kufarana neni watomuudza sa nditonika problem ka ndine sugar ndine asthma. They'll use against you pamberi. Pane pauchawana rimwe basa koenda wana kuti ari asthmatic. Angasvike panzvimbo environment iyoyo. You see, because wakafunga kuti munhu wese anodeserve chokwadi mulife. Kune vanoda kunyeperwa. Iri wisdom of that moment. Iko kunyepa kwakaipa kunogona kusave life yako. So kune inonzi wisdom of the moment. Queen Esther kuti atova queen. Hanzi vakaenda pamberi pamambo vachino display vasina kupfeka. Kuenda pamberi pavanhu usina kupfeka hazvina kunaka. But for that moment, the purpose yekuti asave maJews kuti we need the heart of the king. That was the wisdom of that moment. Azviitwe futi next week. So there are times yekuti we lack wisdom of the moment. Saka sometimes nekuti marara akauya mulife medu tinogona kuaembrace toafara toregera kuachaira tichiti amufundisi akatiti marara ese anoshandwa nawo mamwe anoshandwa nawo ari kure anochairwa kubuda mumba aenda kuro pane zvatichaita nawo kuti adzoke back as biogas akaramba ari marara ari mumba akaura tinorwara panogona kuita an environment isiri good. Asi hapanawo here vanouya vachikuona semunhu akanaka asi pavari pachavo vanoda kuita rara. Exactly. Zviriko manje because Pharaoh paati let us deal with them wisely. Ari kuti we need a way yekuti munhu anonzi conman narobha vane zvinhu zvakasiyana vese vada kukutorera zvinhu but mumwe anoda kuti iwo participate. Conman anoshanda newe to an extent yekuti anokuti wapinda basa umwe muri kuti mudiwe mafoni ndipe chitupa chako tidi muchiwirirana zvekuti unotozoudzwa nevanhu kuti mabirwa unotoshamisika iri surprise kunzi mabirwa but robha anongoya achiita baiginya saka vese vari kuuya kuzokutorera zvinhu mulife but vane maways are different. Saka ndichiti panotoda a descending spirit mweya wokunzvera kuti uyo auya anodeserve the truth here kana ndikamunyepera I've saved my life but ndoya wisdom of the moment. Uyo auya kuzotamba neni ndotamba naye but pado iri neiri haapinde. You know une shamwari singazive kumba kwako but vari muklasi yemafriends. Une shamwari dzisingazive madhamu wako vari mugroup remafriends. Une shamwari dzisingazive zviri kuitika kumba kwako but vari mugroup remafriends. Unoti mafriends ane maclasses. Kune mafriends anoda kuvanyepera so that vanofambisa that and kune munhu wokuti ukanyepera ukanzwa kufambisa nyaya yacho now you know kuti uyu haasi ready for the truth but dai chiri chokwadi aindichitsa papi kana ndakanyepa kuti ndakadivorsa madhamu vanhu vofamba nemeseji yotozi haana mukadzi akasiyana nemukadzi yeti you are married une family yako. So what more pakaita imwe problem iri genuine. Those kind of friends ndakuti kuti mafriends they don't deserve your truth. Why? Because vanoiabuse vanoishandisa zvisirizo. Saka wisdom of the moment ndeyekuti vese mafriends but they are in classes. So you're not mafriends ako vane information iri divided concerning you. Zvobva matrukala amando kuti aiwa uyu akabhaisa zvakati akazvidai onzwa umwe achiti aiwa anokuda. Saka mafriends ako ngaasvike palevel yekuti vanenge vanotonetsanawo vachiti aiwa akadai vamwe kuti aiwa haana kudaro aiwa akasiyana namadhamu oti aiwa madhamu wako ariko ndakamuonana. That confusion is good. Kokana ariye manjani ndiye ega anenge achingowana mukana wokungonokunyepera kuti atraimo akadai iwe haoni mukana wokuti iwe uzvitaure asi voramba vachingokuti iri irara iwo siri rara. Iwo kana usiri marara usaende kulevel remarara. Ukada kurwa nebenzi rinokubhita because mulevel yeubenzi ichampion iwe hausi benzi. Saka ukaenda mulevel rake anokubhita. To be quiet is the greatest weapon. Vamwe vanoti kunyarara is golden. Unokunda kutaura. So marara mulife ariko you need skill. Ndoshanda nawo se anda kuchairwa here shanda nawo ari kure kati ndeye padhuze mafriends ese uyu anodeserve the truth here uyu ada kunyeperwa kuti tigone kufamba mushamwari wacho. So life inongodaro. Sometimes marara andiri kutaura ishamwari dzavo but anochairwa kutambwa nawo ari kure. Okay. Panoda kubata papi evangelist 0772 914 701 kana Facebook platform.